Hi KVG, hi baba. Ndiri mudzimai ane 54 years. Ndakabereka vana vangu vanokwana kuita 4, that is 3 boys and 1 girl. My son number 2 akaroora musikana wake in 2021 and akakumbira kugara neni achibatanidza mari dzake kuti vatsvage pavo vega. Imba yandinogara isati yapera. Ndakangosimudza mudhuri ndikatsvaga roofing for 3 rooms yekubikira ne2 dzekurara. Ndinorangarira pakabatsirwa muroora wangu mwana akarwara nenhova ndikamukwesha akapora, asi mai vacho havana kufara nazvo because ndakangozviita vaenda kubasa for 3 days ndaona kuti nhova yemwana yashata. So manheru avakadzoka ndakanzwa bopoto mumba mavo mekurara. Hapana kukwana week vakabva vatama kunogara kwavo vega. Saka maybe ndo panogona kunge pakatangira ruvengo. Nyaya yaita ndinyore ndeyekuti muroora wangu uyu akabatsirwa nemwana mukomana zvekare masvondo apfuura. Ndakatora kamari kandaiva nako ndikatenga hembe dzemakorokoto. Ndakadzichengeta mumba ndakamirira weekend kuti ndinoona mwana. Ndakaenda nechipo changu ndikapa muroora nemwana komana wangu. Muroora akangotambira chipo ichi, haana kuvhura. 2 weeks ago ndatogadzirira kuteerera chirongwa chehot topic. Ndipo pandakafonerwa nemwana wangu achipopota kuti mai muri kuedza kuita sei vana vangu. Ndichiedza kubatanidza kuti inyaya yei ndipo pakatora muroora phone achiti muri kuda kudya vazukuru here mama. Mungatipe chipo chine dzvinyu mhenyu. I was shocked mufunge and tried to explain kuti handisi kuziva zvavari kutaura. So muroora akapopota, sani wangu achingotsigirawo. Ndipo pavakatumira picture vachiti tariuraya dzvinyu renyu. Ndakazoti ndagara ndakaona kuti zvichida it's because mumba mandinogara panze chaipo. Maybe dzvinyu rakapinda plastic bag rikatadza kubuda. So dambudziko randaita ndere kuti muroora akafambisa nyaya achindipuma huroyi. Chazondirwadza ndechekuti chechi yese yakaudzwa ende mufundisi akauya kumba kwangu nezuro kuzonditongesa panyaya iyi achibvunza nyaya yedzvinyu raiva muhembe dzemwana. I know muroora wangu handide, but andiswededza kure nemwana wangu ende anyangadza magariro andinoita nevamwe kuchechi. Chanyanyodzimba inyaya yekuti mwana wangu haasi kutoda kana kutaurawo neni. Ndikatumira message kana kufona hadaire. Ndakarera vana ava as a single mother. Zviri kudzimba kuti ndipesaniswe nemwana wangu nekuda kwemuroora uyu. Ndingagadzirise sei nyaya iyi? Ndibatsireiwo.